Ndinonzi Precious Dina. Vakawanda vanondiziva nchinzi Madzimai Veshanduko. Musangano we-CCC, Citizen Coalition for Change. Bato guru muno mZimbabwe rinotungamirwa naPresident Advocate Nelson Chamisa. Ini ndogara muHarare West. MP wangu anonzi Joanna Ruvimbo Mamombe. Zvematongerwo enyika ndakazvitanga 2013. 2013 ndanga ndiri ne21 years. Chakandipusha kuti ndipinde mune zvematongerwo enyika kuoma kwakaita upenyu hwandairarama negovernment yatinayo nemaraniro vanenge vachiita nyika. So ndakaona zvakakodzera kuti inini regai ndipinde mune zvematongerwo enyika. Ende ndapinda mune zvematongerwo enyika, ndakapinda ichiri kunzi MDCT yaitungamirirwa nababa vedu President Morgan Tsvangirai vakazotisira mukomana watinaye nhasi President Advocate Nelson Chamisa. Kumarallies kwese kwamunondiona, kungave kuBulawayo, kungave kuGweru, kungave kuKwekwe, kwese kwamunondiona, ndiri mudzimai asingaende kubasa, asi ndinoita basa rangu remaoko. Ndinotengesa magroceries, ndinochengeta huku dzenyama, muchirungu tinomati mabroilers. Ndo kunobva chouviri changu, ndo kunobva mari yangu yekuti ndinozosvika pakunofamba tichitsvaga rutsigiro kwakaita sekumarallies kwese kwatinoenda. Inini semudzimai ndakaona zvakakodzera kutsigira bato redu re-CCC, Citizen Coalition for Change, bato guru, bato rema-citizens, bato revanhu. Kana ndakatarisa bato re-CCC rinotungamirwa naPresident Advocate Nelson Chamisa, neutungamiriri hwavo hwese hwavainawo, tatarisana nesarudzo dza2023. Ende inini ndiri kuona pari kupinda mukomana apinda mukomana, ndiri kuona zvinhu zvichishanduka. Tarisai kuti izvezvi ikonomi yaparara, hakuna mabasa, hakuna cheuviri, vanhu vari kutambudzika, vanhu vari kusafa. Saka election yatakatarisana nayo, mukomana achipinda nemakurukota ake ose, nyika ichafamba zvakanaka. Ende muchazipirwa nemufaro, mabasa achawanika, mumwe nemumwe maqualifications ake aakabata, zvese zvawakakohwa, mabasa achanga avepo. Tichawana mukana wekuwana mabasa, tichawana mukana wekuwana education iri nani muno munyika medu, tichawana mukana wekuti mari yedu ichava nesimba. Tiri kutoshuwa kuti mukomana achingopinda, chinhu chaari kufanira kutanga kugadzirisa ikonomi. Abva mueconomy osvika kusvogadzirisa nyaya yeeducation. Tabva mueducation tichapinda muzvipatara, tabva muzvipatara tichapinda mukubhadharwa kwevashandi. Zvakadaro mukomana achipinda 2023 yeyu watiri kupinda, mainvestors vekune dzimwe nyika vachawana mukana wekuuya kuzodyara mari dzavo muno muZimbabwe. Varungu vachawana mukana wekuuya kuzoita mabusiness avo muno muZimbabwe vachidyara mari dzavo muno. Kwete zvatiri kuona ezvino izvi zviri kuitwa neChina, kuti China inobva kunyika kwayo yopinda muno yosikototitorera upfumi hwedu hwese hwatiinawo, maminerals edu ese. China iri kungoya muno yotomora yotakura yoenda nazvo kunyika kwavo. Asi mukomana achipinda muchazipirwa nemufaro, mumwe nemumwe achava nemari muhomwe, mumwe nemumwe achaenda kubasa, mumwe nemumwe achawana paachamira napo pachaita kuti nyika idini isumuke, nyika ifambire mberi. Semudzimai, semutsigiri we-CCC, kwese kwatinofamba kumarali tinosangana nemhirizhonga. Ende zviri zvinhu zvatisingakurudziri. Kana tichiti munyika mune free and fair election, hatifani kusangana nemhirizhonga. Mukatarisa pamaby-election apa, takasangana nemhirizhonga yakasiyana siyana. Takasangana nemhirizhonga kuKwekwe, tikasvika mukuurayirwa vamwe vedu. Tikasangana nemhirizhonga kumarondera, kuti tasvika isusu tiri kutsvaga rutsigiro rekuti tipinde muby-election. Asi ZANU-PF inotuma mapurisa nemayouth kuuya kuzovhiringidza, kuuya kuzokanganisa musangano wevanhu, musangano unodiwa nevanhu, chinhu chema-citizens. Saka semudzimai handikurudzire zvinhu zvakadaro. Asi zvinhu izvozvo tiri kusangana nazvo, semadzimai ndinokupai muenzaniso wenyaya iri mudariro pari zvino. Tikatarisa neNyatsime munoona zvakaitwa moBlessing Ali. moBlessing Ali mudzimai anotsigira musangano we-CCC. But tarisai mabatirwo akaitwa kusvika munhu pakuurayiwa sehuku, nekuda kwekuti unotsigira bato risingabvumirane navaMunangagwa.
Saka zviri izvozvo semadzimai tinobatikana nazvo, tinombunyikidzwa zvikuru madzimai, tinosvika pakumbunyikidzwa. Ndinovimba nyaya yana Joana Mamombe. Tasai kuti vasikana vakabatwa, havana mhosva yavakapara, vakabatwa vakakidnepwa, vakaendwa navo kwatisingazivi, vakanoabuswa ikoko semadzimai. Saka semadzimai hatikurudzire zvinhu zvakadaro. Isu tinokurudzira unity munyika, tinokurudzira free and fair election, tinokurudzira kukwikwidzana pasina mhirizhonga, pasina chii. Inini ndakazvimirira semudzimai. Vanhu vaningakwanise kutyira ihama dzangu neshamwari dzangu. Ndirini seni handina chekutya. Hanzi akanganyimo avangarara. Hanzi ateya mariva murutsva haachatyi kusviba magadziko. Ndakazvipira kupinda mune zvematongerwo enyika. Ndakazvipira kutsigira bato retriple C rinotungamirirwa naPresident Advocate Nelson Chamisa, nekuti ndakaona kuti ndorega bato rinobuditsa Zimbabwe mumadhaka. Saka chose chinouya chinondiwana. Kufa kwebhunu kambani haivharwe. Kufa kwangu inini kana vakandishungurudza, kana vakandiuraya, kana vakamuka vandidhisapisa nhasi sezvavakaita vamwana More Blessing Ali nana Itai Dzamara. Struggle haimire, struggle inoramba ichienderera mberi. That's why semudzimai ndiri kukurudzira vamwe madzimai kuti madzimai uyai tipinde mune zvematongerwo enyika, uyai tipfeke hanzu dzeyelo dzerudzi rwemasowe dzatinopfeka, kuitira kuti nyangwe ini ndikamuka nhasi vandiuraya, nyangwe vandidhisapisa, vamwe varipo vanosara vachifambira mberi nebasa. Ndiri kukurudzira macitizens ese anditinoregister kuvhota. Kuvhota mahara, hakuna munhu anosungirwa kunzi waenda unoregister, waenda unovhota. Handei tinoregister kuvhota. Taregister kuvhota, gore rinouya ngatibudei futi neuwandu hwedu, tinovhotera mukomana. Hakuna mumwe munhu achatichinjira nyika ine. Please, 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 macitizens, handei tinoregister kuvhota. Mumwe nemumwe wese, tiri kufanira kusvika gore rinouya mumwe nemumwe wese muvhoters roll. Taregister kuvhota, tosumuka zvekare neuwandu hwedu, tinovhotera President Nelson Chamisa. Ezvinezvi tasai zvakaita Zambia. Zambia yakasumuka neuwandu hwayo, vakanoregister kuvhota. Varegister kuvhota, vakasumukazve vakaenda vakanovhota. Vakavhotazve, vachipedza kuvhota, havana kuenda kumba. Vakagara papolling station, vachidefenda vhoti yavo, vakamirira vhoti yavo. Tasai kuti Zambia ezvinezvi yazipirwa nemufaro. Mari yeZambia yaakuchitenga. Zambia yaane mutakunanzva. Saka isusu tinofanira kukopa zvakaita Zambia. Handei tinoregister kuvhota. Toenda gore ramangwana tonovhotera President Advocate Nelson Chamisa. Handei tinovhotera mwana wedu achinje nyika.